Pamusoro ichangamira. Taurisai anoona kuti taurisai. Pamusoro ichangamira inonzi Sindiso Ndlovu. Mozvaine zilaitire nyiri yangu man. Ndauya nenyaya yangu nemudzimai wangu tikunesana magaro atikuita ihondo dzega dzega. Ndanga zvakawanda saka pake mudzimai. Wakwira dare here? Ndiyo kwira. Unechivanga chakawanda? Nezvanga zvakawanda chimwe chiri musoro. Izvese hatisi kugara tese. Ane mumwe munhu wakugara naye. Ari mukadzi wako? Ari mukadzi wangu. Akatorera protection order zvese kumapurisa takaenda akandisungisa akaneta. Wainaniwo? Ndinobereki wangu. Ndinobereki wangu. Agara pasera apa? Mawaina namai? Murume mumzee? Jeni wako? Kuwa mugara naye? Handina ndogara naye. Ndakatoshandisikawo yaitondiramba pamberi pesabhuta achida nezvavo. Akangobuda angondisiyawo pamba. Ana murume andogara naye. Pamusoro zvawakaita mai wakandikwadza wandaenda kupolisi manga ndakatowasungisa wakagara 2 days vari mumaseus. After that pa 2 days idzo dzidava tasangana 2 varume pamunhu 1 vachiunzira mukadzi 1 chikafu. Ende takatombosangana nemurume nyaya ikashaya basa zvikanzi hapana umbo. Asi takazosangana futi kupolisi amunzira chikafu. Ndikati ko nyaya idzi handi ndodzamairamba here. Wakati ndapiwa nemupurisa chichi. Ndikati all right. Wataenda tikano withdraw futi nyaya bwauya. Wachangosvika musuwo. Kuenda kumafaro kumabheni. Amai. Mwakasungwa muri kumasewezi. Pane zvakataurwa nemurume zvakaitika. Hapana kana munhu akamboya kundisara kwamai vangu. Amai venyu ndiwo vakauya nechikafu? Aiwa pamusoro takatosangana pagedhi ndikatoudza mupurisa wacho ndikati onai nyaya idzi dzemunhu wandasungisa uyu. Ndiye munhu wacho wakuita sei wakugara achindirwisira iye kuti ndikuavhiringidza otherwise dare rikakumbira mupurisa akauya akapupura munoita sei? Ndekunyepa because chiro nyaya tikanesana achimbori nyaya yemunhu iye inyaya yake ndikamubatira mameseji ake iye ndamubatira mameseji ake mandamubvunza ndobva handizova ndifunga nguva iyo baba vakatosvika tezvara vangu inei ndobva ndati baba tine nyaya tikunesana panapa onai baba ndabatira ichi mameseji avo aya vairamba kuti nemunhu aite sei dana ndikavabvunzisisa vachitese vachiramba zvanzi nyaya dzinodzironei baba chinoita panapa nepamusuwa mwana wakabva kundiro atakangundiro bva vacheuka bva tiramba tese vachienda varamba vachienda ndifunga pandakarwa nemwana ini ndakarwa zivo zvaigara ndichirowa nenyaya dzidzi kuti akamboita chihure akashanda anotora mari ndichiketesa vabereki vake ndakangobvunza ndorowa zvadaro ndandikabva ndatora chimusi ndandikabva ndamurova nacho taizvitaimira cho zvakakota moda sida umurova musanda pakapfumiza musori pachinga bharova pari vava panapa medidhonai mandikuati ndikati badhoti sori zvavo nguva ndikanganisira badichi sori zvavo ate zvangu ndikuva vakazodzoka vati vakati vasvika zviranzi Sindiso rongedza hembe dzako idzokunge panapa handichada kuti ugare namaidhudhu iwe buda babi buda panapa ndikati baba dhudhu apana vamhuri zvisina ichi zvisina kukura bcause imimi makaenda kumusha kwedu makanorora makazikana handiti kana musisakaine zvangu kuira dare mende kwamama munonditora pamberi pechikunukira pamberi pedare zvikanzi handiite izvozvo uchabuda wega uchienda sara pambapati ipapo ndifunge paidzoda kuvatorera chihembe bva varamba ndobva ndati hangu bvaita sendibva vaenda mangwana acho makuseni tikaenda kumba kwako vabereki vavo ini natete vangu tikanokumbira riregerero baba kuti kata wangu wakanditadzira asi ndikumbira ichi riregerero kuti murume wangu wakaita sei ukakuvara kana zvizvo kurapisana tinораpisana tirichi tiri pamwe chete unai pakati panechi pane mwana ndofunga vaningina wakataura kuti dzinga unge imbwa zvanzi budai panapa satobva kuona ichichi ndakati bamini kukwadzana nemistake ndofunga mukoma wenyu nemi makambondirowa makandibvisa zino handiitika taenzana kupi kupolisi taenda kupolisi but ndikakuregerera ndikati handingasungise ichi munhu ndingaberekana naye ichi ndingaberekana naye mwana ndobva tete wangu kuti baba tikumbira kutaura nani neni tikumbira riregerero pane zvakaita sei pane zvakaitika nezvakaitwa namai mutiite sei mutiregererowo zvikanzi toda kuonawo Sindiso hapo kana asipa hapo munhu une muchimudii kudai pana kuti muda kuona ndobva tadzokera hangu ndakanyara iwe murume zvawagara ibaba wauya uchifunga kuti uzoda kuita sei nhasi nekuti madzimai angu pamusoro madzimai angu ane murume wakugarisana ndasifunga dzavo zvauya kuti ndingandaenda kudare kwachibudu ndingandagara tichanotaura zvakati zviri pamwoyo pangu inini ndatadza kugarisana naye mukadzi uyu Pagupure chasara ndozoti kukubvunza chasara anondiuraya mpe gupure amemumesherenika ronda chiri musoro ichi ndiye anondikwadza asi hazvina kana basa kwaari
vari kunwa mazuva ano kumabhendi vari kuenda gara pfugama utaure nyaya taura ndokurambira zvakati amadhudha ndichakudai pamusaka pechihuri ndaimunopa mwana ndaimutaurira baba wenyu izvozvo baba varipo taurai tinhu sisi imi hamsi maramba uyu ndiakuramba nemusaina kana ukamuona ane chikomba chai chakudhara chai hazina basa chakukulema kuti chiripo munoita samunoizva mukashanda misi mudzuka mudai zvatikashanda tese akati ndezvake akatondidzinga pamba aiwa munoita samoni mudzoka zvoshewa kumo mune vana vanga usingazvide ungara makiremwa nemoita masamoni wai mati Atwa ni musha kuchwa Yesu. endai munonoza munoshanda misi mudzuka mudai unoona mudzuka 16 mudzuka 16 chiendai kumba apana kugara mese apana tukamwenda izvo pamuviri muita renyu nepfuma baba renyu nepfuma muita futi kukura akaita nyaya inde ivo waita nyaya yako hatiri munhu atorana nyaya takapedza nyaya nanechikumbiro changa nacho nachikumbiro pamba pangu pakugara ngawasuduruke iwewe unodzoka mudai kuva 16 vasati vakubva shamwari vachiripo Apa ngabva tsikwange. aiyo